Kwedwe nombo pure uruwa kusvirwa kwandakaitwa nemukomana wandakarambana naye. Guys. Inini ndakatanga kudanana nemukomana wangu ndiri form 3. Kutanga-tanga mukomana wandakatanga-tanga kudanana naye ndiye mukomana iyi. Wandakatanga kuti ndizive zvekunzi kupinda murudo, kupinda murulafu chaishai nemukomana iyi. Ndiye mukomana wandakatanga kudanana naye. Mukomana uyu ainge ari mukomana wepana next door pedu. Unozoya kumusha tachingoti apo mwanogara apo mumastendi inonga iri munonga munenge dzimwe dzina dziri uko. Ini ndaigara nagogo wangu abereki wangu wakashaya. Ndaigara nambuya mai vamai wangu. Saka inini mai vamai wangu vakandirera kusvika kubva kuprimary kusvika ndipedze form 4 yangu. Anozopasa hangu zvekuenda kumberi sekuti ndaindisina hangu ruzivo rwakakwana. Saka ndakadanana nemukomana wangu yeye mukomana wangu anga asingachaende chikoro anga apedza chikoro saka anga angogarawo pamba saka ndaingodana nemukomana wangu ndichingobvonda kubva chikoro ungomindimirirawo pagedhi ndakubva chikoro ondimirira pagedhi kana ondimirira muzvimasango sango zvataingofamba nazvo zvekudini zvekuenda kumba kwedu but taitisina kana musu 1 wataimbozi taimbosvirana nemukomana wangu pane musu waimbondibata-bata zvekuti ndaimbozwa mafeelings ekuti ndakutondipodi kusvirwa ndaindisina aingondiona sehanzvadzi yake kubva ndiri kuchikoro aingondiona sehanzvadzi yake nekuti ainge achiti ini ndoda kurora zvichitotiwa hongu ndododi ndoda kurorwa newe because mukomana wangu aindida ende ndaimuda. Ha unongoziva kuti wakuma form 4 iko kunongo akuonawo zvikomana zvina zvawanda zvina zvakupfimba pfimba chichi ndaindisina mukomana wandaimbobvuma ipapo ndanga ndisina because ndaingoti mukomana wangu yeye ari pai ari pakati pakati pemwoyo wangu ende ndaindisingadi kumurasisa ende ndaimuda mukomana wangu ndaimuda zvisingamboite. Ah, takagara kubva ndapedza form 4 yangu. Ndapedza form 4 nongoziya kuti tangotanga muareas. Kuna tangogara tesi yanga akagarawo ndiye ndatodi ndagarawo muarea unongozvisiya. Saka kungoenda mvura ngo yekuenda mvura chichi unongoona kuti unongozvinge unonga akangonawo pamwe apa naye namwe akomanawo parwa mvura tosi pamvura pataichera isusu panzvimbo yaingocherwa nemunhu wese mvura plus vaigezerwa nevanhu rume chete. Vakadzi vaigezerawo kumasingi anga akawapawo kumasaiduku. Saka dzimwe ngona ndikashopa mvura panditono atotaura ndaisingambozviratidza kuti mukomana wangu yanga asingambozviratidza kunga musikomana wangu musikano ainge asingambozviratidza kunga kuti ndiri musikano wake aingondina sehanzvadzi uri sei bhobho ndotodi ndichishira mvura ndotodi totoenda ndaidanina zvine gwara ndaitisingamboiti zvee zvekunzi zopengesana zodaisowo nemukomana taitisingaiti taidanina zvakanaka zviri straight zviri negwara vana mama wake vakutondiziya ndakanzoti zvendiwe makoti wangu chichi ndikati ndini kanzi iyi hainga munodanana zvakanaka hapana kana unombozviziya ndikati iyi hapana kanzi hashuwa munodanana zvakanaka shuwa usazorasisawo zvemwana wedu ndikati a kana ndimurasisi mama ndinotori ndinotomuda zvisingaiti ha ndakagara ndofunga ndakaita kunga 6 months ndakangogara pamba dzimwe nguva kutoenda kuhuni ndaitomufonera ndoti uya ndinotema unonditemerawo zvehuni tichitoenda kuhuni ikoko mugogo wangu chitoti ha munafamba zvakanaka chichi mwana wangu musaita musikuru wangu musaita musikanzwa nzwere ndichotekana gogo anomboiti musikanzwa bazvikanzi ha shuwa ndinodini ndinotokutrustawo shuwa kuti ha mwana wangu musikuru wangu haunga ndidaro. Ha ndakabva taenda kuhuni kwedu kubva tatotemerwa huni dzangu tatosvika usati taimboita zvesex zvechi zvemaromanzi kana kudini taisinganga asingambotibatibati kudini vaitotema huni dzake aitonditi garapa ototema huni dzake atema huni dzake oronga dzonditwarisa otorawo dzimwe otwara toenda kupi kumba totodzika gomo redu takananga kupi kumba tatosvika pamba otoisawo huni dzakewo dzaanonga anonga andibatsira nedzangu ndototi iwaita hako ndotomuperekedza otoendawo mba kwawo nguva inonga yakutopera ndotomuperekedza otodini otoendawo mba kwawo dzimwe nguva gogo wangu anonga atoripo uyi gara zveudye mwanasikuru wangu akati a kana gogo chichiri kwasviba regandidini ndoone zviri mberi kubva atoenda mamugusugogo kuti ha mukomana wako ha mukomana wako onetsika mukomana wako usazomurasisa ndikati a kana gogo andidini handimurasisi a kubva ndatogara paya kubva makuseni nguva tingoti tikapedza makuseni ndotomuka ndotoita basa ndotoi ndotopedza dzimwe ndotosuka ndakatodini otoona dzimwe nguva toisa meseji waswera boy here bebe wodoya undikutandadze notita huye unditandadze gogo wako aripe kazhinji vatu ndinyaudautandara ndinaye gogo wangu aripo pana gogo wangu ndopainyaudatitandare tese anga asingambodi zvive zvekuti tiite by 2 dzimwe nguva tingoswera tiri 2 tichi anga asingadi ainasoroi tiswere tiri pachena zveuri kudanana zvive zvinozikana zviyazve ndozvaida kwete zviya zvekumbonzvenga zvekudindi anga asingatombodi ha
Saka ndaka vapauya pakabva wenga vaisvika holiday papauya mutete wangu anogara kutown zvikanzi amaini ndoendidini pane kwandikurudwa musikano ebasa hamudi basa here ndikati achibotora ina gogo kozva kusiya gogo wangu panapa chichi ndodzwadzosi andikusiya gogo ega panapa chichi vanozoita hana nibasa zvikanzi amaini muzoita mukaenda kubasa uko munotowanika kutenga zvinhu zvakawanda kasiyana siyana ende gogo wenyu anobatsirikana saka madii kuti tidini tingoenda kubva tora na gogo kakati muzukuru wangu ngoenda ndikati gogo ndinorwadziwa kuti ndidi ndikusiyei mega panapa ii ndinorwadziwa gogo zvikanzi kana hapana chinombondiwana muzukuru wangu enda kubasa unondishandira ndikati hapana chakashata gogo kana muri madini mabvuma ndondini ndinoti ndikwanisawo ndochoendawo nekadini ndakasununguka sekuti mabvuma au makwasori ndidini ndiende zvikanzi hapana muzukuru mumbi mangwani makuseni natete munomuka makadini makananga moendini moenda ndikati hore etics gogo hapana chakadini chakashata kwakasvimba kwakatosvitikasvika maanga amanerwe kukatoedza makuseni ndakamukira makusenseni kwa ndaenda kunochera mvura yangu ndaenda kunochera mvura yangu kubva ndaenda kuhuku ndaenda kuhuni kubva ndasvaga zvimatsotsotso matanda anga aripo kubva ndasvaga zvimatsotsotso zvekuti gogo asiyasara ichidini achibatsirikana then ndakatopedza ndapedza ndikati gogo domboneka mukomana wangu kozi ndikamusiya panapa asi ndikamusiya asinawandisina mutaurira anozonesekana zvikanzi haunga zvakanaka muzukuru wangu ende unodini unomuoneka kubva ndatoenda unomuoneka pana mama wake na dedi wake naiye nanhuzvasa ndoti dzake dzaya dziripo ndikati sweet ndakudini ndaumbani kwandatsvagirwa basa natete saka ndakudini ndokwandakumboenda saka chambokusiya kwemwedzi paumwe paholiday pandikamukufa after paholiday ndodini ndodzoka zvikanzi hapana chakashata bhebhi unongodini waita zvakanaka asi ukaenda kwaunoenda uko bhebhi wangu usazondikanganwaoba ndikati kana ndimbokukanganwa sweet wangu ndodini ndinokuda nemwoyo wese ndikanyawana wakadi zvikanzi shuwa kwauri kuenda kutown uku unoonasvesikomana tukatsvukira tukadadinidini anhu ane marimari dzavo ukazondikanganwa ndikati kana mudi wangu anipo kukanganwa ndiwo uri pakati pemwoyo wangu zvikanzi alright bhebhi hapana chakadini chakashata ndakabva ndatoenda natete kubva ndatodzoka kubva kunari kubva kuwandakumukupa kwemukomana wangu paya kubva ndatoya kuna tete tete obva ndatohambai kubva ndatoenda natete kubva ndatoenda pakombi kubva ndatokwira chimota kubva ndatosvika kutown kuya takagara tobva takasvika musoya kwandirara kwatete mangwani makuseni kubva ndiperekedza kwaaita kune kune kwakawana basa kwacho ikoko tasvika ikoko ndatosvika madhamu madhamu wacho aripo nemurume wawo nevanawo two zvikanzi ndomainini zvikanzi ii ndomainini wangu zvikanzi ainga mainini nyari right stereki amaini nenyu wakanaka chichi autokaunta kumira ndakutangotonyarira paya zvikanzi inini ndonzo mining ndikati hapana chakashata ndinonzowo sister Miriam zvikanzi sister Miriam ndandiwo baba vepanafa ndikati zvikanzi haiya sister mainini vanu vanonga vakadini vakadzikama ende vakazvibata shuwa nekuti vamwe vasikana shuwa vasinawo zvibata vanga kutaura zvoiwo madhamu acho vamwe vasina vasinawo zvibata unotoona dai izvi zvaakutodaisa akutopindura achitodaisawo nekutodai nekudai zvikanzi ende mainini vangu vakadini mainini vangu vakazvibata ende mainini vangu handivatyiri ende havana problem ndikati nashuwa ini handina chi handina dambudziko kubva tatogara paya kwandopiwa maintroduction paya tobva ndatonzi vanotatidzwa marooms vanotopiwa yangu room nekuraridzwa mibayawo kozva aingogara full house vega kugaridzwa mukicheni kudindini chimamwe marooms evana chichi bedroom awo matoilets chichi ndopamba pazvinhuzi apana apa tinogara takadaiso vanhu vatinomhorisawo panze pemagedhi apo tinongomhorisawo mai vapo tinowirana navo vapo tinowirana navo apo tinovati tete chichi vakutondituratidza vanhu chichi vakutondipa maindiro mazvinhu zvepamba pavo zviyazve vekuti ava tinongosekawo navo but hatinyanyi kudini kuwirana navo aya munosekwa muchizive pekudini pekugumira ndikati hapana chakashata madhamu andozvinzwisisa izvi ndotosanganawo nazvo ende zvinhu zvetinodini zvetinonatsa kutozivisisa izvozvo kuti zvinhu zvitoriko zvikanzi hapana chakashata mainini munova munodini munonzwisisa ndakagara apa pamba pacho ipapo paya paine gedhi mai mutori mujirawo kubva ndatogara paya maite tobva kutodi ini ndakuenda mainini handichadini handichamiri tozoonana pamunichanzenyu yanchikutorai maweekends pahofu yenyu pasunday yega yega tichidzodini tichizoenda kuchechi ndikati okay tete hapana chakadini chakashata saka tete wangu wanga wari single inini saka sunday yakasvika tete obvauya kunditora kubva wataenda kumba kwavo tichida kuzoenda kuchechi kumatime time kubva tasvika kumba kubva pauya umwe mukufesi wavo akabva asvika zikanzi muri sei chichi ndo mainini wangu ndo munin'ina wanohanzvadzi yangu
Chikanzi ndikati tofara ndikuziya makadini zvemba muzvenyumba munini bamukuru. Chikanzi hatinofara. Kuri sebwa mabva ndikati akwatabva kunofara hedu hako. Chikanzi ende maini nenyu wakanaka. Chikanzi wakanaka zvazvikanzi wakanaka. Chikanzi ndomupa munin'ina wangu. Chikanzi hatidi zvatidi zvikanzi hatidi zvisina basa tetonga kutoseka pa hatidi zvisina basa. Tobva ndatoenda kuchechi musi vandatogeza geza vandatoenda kuchechi vandatodzoka. Then next Sunday hacho maini notetovhoya unditora. Then vanditora ndakasvika mumba matete makagara vakomana 2 makagara mukomana wavo neumwe mukomana wechidiki zvikanzi mai nini muri kumona here mufesi mukomana wacho akati akanakirwa nemi paakakuonai pafoni mufoni mwangu pamufoni mangu pafoto ndikati akati akanakirwa nini anondiziva here kwandangotopindura rough paper zvikanzi mai nini down mai nini chitai cool down mai nini cool down mai nini ndikati ando cool down sei ko tete michitaura zvekuti mukomana uyu akanana naye akanakirwa nini chichiva ndona mufoni. Ah, kubva tondinyingira paya tete kuvanotorangudi kumana tangodaya nemukomana mukomana ainge aine mari mufesi yeyu anga aindipa mari guys zvekuti mukomana wangu kumusha andaenda kuti akandifona chaiko ndaenda kutomuignore chiri mamessage ndaindisingachapinduri ndichitomubloka ndichidi pandakaenda kumusha nditi akazvifila sei kana akazviona ndaendawo musha paholiday kubva ndatongotanga kumuignore kubva azondifonera kuti ndifunga pana akangunyengera kuti ashamwari kaungambosii bhebhi rakadai zvibate bhebhi uri shwire shwire bhebhi ndokuti uziye kuti wadini wapedzerana nebhebhi kubva andifonera zvikanzi bhebhi sweet atidomboti ndimbokuona no chichi uya pakati pakati tisisankani insemazoite ngatandi kati mukomana ungaziya chi aba face andaidai naye kwarara kutaoneko anga akutondisvira ka big time endai ndipa mari pangu ndisvira ipega pega aindipa big kumana kuti akupi kwacho zvikanzi kwekumusha zvendaingotazi kumana yeko vanati udosangana nekupi kwacho zvikanzi ndodosangana neuya tisangana neyo pakati pakati pamwe pachisango so ndikati sikuti ungandidika vanatoenda pachisango paya kubva ndatosvika zvikanzi kuri sei bhebhi inga wasvukira chikuri sei kuta ndikati kutaone kuribhuwa mhenho kuno zvikanzi kuno kutoribhuku kusuwa chete bhebhi wangu kukusuwa musoro wangu wakambotanga uchatema mafirst days izvozvizvi ndatojaira kutoti bhebhi wangu achauya ndikati woo zvikanzi ndakatinga ndatojaira ndindafara ndikati pandatokuonawo ndadini ndafara zvisingaiti zvikanzi wafara ndikati ndafara zvisingaiti hamhenei zvikanzi ndafara zvisingaiti achitangotondimbundira mbundira kudai kubva ndatowaridza kazambeka ndaya ndinako pasi kwandatogara kaizi handizivi kuti ndakakaruka munhu aandigarira andigarira makumba angu aya ndikati chii munhu kwautovhura bvisa bhandi rake kwautobudisa mburo yake chop chop mburo yange aine musoro mutsvuku guys ndakasvirwa musi iwoyo ndakasvirwa guys ndakasvirwa ndikasiwa besheri rakuita kupisa ndasvirwa nemufesi yeye nditi akazvona zvikanzi apedza kundisvira zvikanzi iya ndako kuzviona kuti hauchandidi wakaonyingo apesa panga asinombonibvunza kuti wangu asingapi zvikanzi wangu asinganipindura mameseji angu pafoni wandaikufona usingandidairi uchindibhloka uchindipindura ma one answer pafoni ndika wangu asingachandidi ina handichakudi zvandatokusvira kudai handichakudi handidi kuona kana ko yako kana meseji yako mufoni mangu wakandidya mari dzangu wakandidii zvinhu zvangu zvese zvandaikuitira ndiri kuno ndichitokutora semusikana wangu iwewe but wakandiitisa kubva ronditi babai sorry hako kubva ronditi babai kubva atoenda guys ndakasara ndine stress manzwa but ndakangotesha ndakangorwadziwa musi wacho iwoyo ndakarwadziwawo semunhu mukomana waindidisisa inini zvangu ndaindanyengerwa zvangu nandete but mukomana wandaingomudawo zvangu but ndaindisingachinyanyi kumudisisa iye mukomana wekumusha guys ndakasvirwa musi iwoyo guys ndozvandakasangana nazvo nemukomana wayo.